Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So it was last year but one, murume wangu paakangotangawo kungotsvakawo zvima-industrial factory machines zvakangosiyana-siyana. Akangodownloadawo chiapi chake cheAlibaba achitsvakana nezvemishini izvozvo. Akatanga achiti ndinoda chimushini chekuti ndinge ndichigadzira masoseji nei kudzamara zoti ndoda chekugadzira makaroni, maspageti, kudzamara manje achizoona kuti mari yacho yainge isingakwani. So takabva tachizotengeserwa mushini uyo unogadzira mafriziti. Ndipo apo patakabva tazodzokera kumusha, tainge tiine kamari kedu katainge tiinako. Tikabva tati kamari aka katiinako zviri nani kuti tinge tichikaisa paside, tobva tatanga zvedu kabhizinesi kedu kekugadzira tichitengesa mafriziti. Mukomanashe takati tatenga mushini uya takatomboita mari, but handiziviwo kuti veukama ndivo vakazotanga kutinzwira godo here, because pamba painge pava kutogara pachitongouya vanhu vachiuya kuzohodha mukomanashe, but all of a sudden vanhu vainge vava kusauya, zvinhu zvikabva zvatanga kuoma. Ndakademba mukomanashe ndikati chatakabvira hedu kuSouth Africa, the day randakaona kuti zvinhu zvainge zvaoma mukomanashe, ndakaona kuti mumba chikafu chainge chapera. Nemurume takaswera tichingosimbisana tikati kana kukauya kana vanhu vatatu vakahodha, maybe tinobva taenda tobva tinotenga chikafu, but hakuna kana munhu kana umwe zvake akambouya kuti ange achizohodha mafriziti kubva kwatiri. Mukomanashe apa tainge tapedza hama dzose nemashamwari vamwe vatainge takasiya kuSouth Africa tichivakumbira mari, zvinhu ndokubva zvaoma kudaro. Mukomanashe ndipo apo murume wangu paakazongobuda, akangobuda zve2 minutes paakadzoka, but ndakatomubvunza kuti ko iwewe zvauri kuita kunge munhu ari kunhuhwa mushonga, so ko indava, because isusu tainge tiri makristu, nanhasi uno kuchechi tinotoenda kuchechi. Akabva angonditi pane pamwe pandangodarika napo. Ndikati wadarika nepi? Kupi kwacho ikoko kwekuti munhu akadarika neko unopedzisira wava kunhuhwa mushonga? Mukomanashe aitonhuhwa nebute zvake. Mukoma, ko ndaigozivei kuti munhu ainge atoenda akanotora mushonga wake welaki. Mushure mekunge atora mushonga welaki, ndokubva ndaona kuti zvinhu zvakatotanga kutofamba zvakanaka mukoma, tichiita mari, but ndaipota ndichirota manje. Ndaitopota ndichitorota ndichigadzira mafrizits, but mafrizits awa pakuzonomagadzira paya ndaibva ndaudzwa kuti enda unotora ropa remwana wako. Ndobva ndatoenda ndotonotora chimwe chibhaketi chinenge chiine ropa, ndobva ndatonzi ropa iroro iropa remwana wako, ndo rauri kufanira kuti unge uchizorishandisa pakunogadzira mafriziti kuitira kuti murambe muchingoita mari. Wazvinzwa here? Ndini ndava kushandidzana nemurume wako, uye zvekare kuburikidza neni muchaita imwe mari yakawandisa kana mukatevedzera mhiko dzangu. So ndaiti kana ndikarota hope idzodzo, ndaibva ndazoudza murume wangu kuti zvaunoona ndarota hope dzakadai nedzakadai. Do you know the meaning? Iye aibva angoramba akanyarara. Dzimwe nguva mukoma aitoti kana takagara tose paya aibva atosimuka obva atoenda somewhere else, achitoratidza kuti nyaya dzandinenge ndichimuudza dzinenge dzichimubohwa. After that mukoma ndo pandakabva ndachizorota mwana wangu achifa. Mwana wangu akabva atanga kurwara mukoma. Takaenda nemwana uyu kuchechi akanamatirwa, kudzamara murume wangu achizoti tiri kufanira kuti tinge tichizoenda naye kune imwe n'anga yaainge achiziva. Izvo kwani munhu ainge ava kutoda kutonopedzisa mwana, zvokuti dai ndakazviziva mukoma ndingadai ndakaramba kuti ndige ndichienda nemwana wangu kun'anga. It was only after mwana azoshayika ndava nehope dzandainge ndava kurota. Munhu ndo paakazondiudza kuti ipo paya madhamu patakazoenda kun'anga ndainge ndakatonzi mwana uyu ndinofanira kuti ndige ndichiuya naye, kana ndikasauya naye ndini kana kuti wewe waizokwanisa kufa.
mukoma ndakarwadziwa ndikati, une shuwa kuti ungasvika pakuromba ukasandizivisa? On top of that obva wazondishandisa, obva wazondiurayira futi mwana, ndokuperekedza iwewe nemwana wangu tonochekeresa mwana inini ndisina chandinenge ndichimboziva. Zvakandibata, zvakandirwadza mukoma, asi akabva angonditi zvakangofanana mukadzi wangu, ndozvetoripo, because dai ndisina kuzoita zvose izvo zvandakaita, tarirawo kuti tainge tava kutosekwa nehama neshamwari, vanhu vachiti honai ka, uyai muone. Ndivo ka avo vakati zvezimbabwe vanozvigona kuzotoita chibhizinesi chekuhodhesera vanhu mafrizits. Tarirai muone kuti vakabroka. Mukomanashi ndakanyengererwa nemurume kuzonosvika ndichizongonogamuchirawo situation, but nazvino zvinondibata mukomanashi. Iye murume wangu kuti ange achizobvuma kuti zveshuwa akaromba uye zvekare akatora mushonga welaki, ndainge ndava kupota ndichirota mushini uyu watinoshandisa pakugadzira mafrizits. Mushini uyu mukoma ndaiurota uchigadzira woga mafrizits acho iwawo, then ndaibva ndazotongoona mafrizits awa atongopekwa mumadeep fridge edu maviri atiinawo, uye zvekare ndaizoti kana ndamuka ndaitoshamisika mukoma ndichiona kuti madeep fridge awa ari maviri anenge akazara kuti mako. Iwo mushini mukoma uchizoenda kunoubata waitoona kutoti mushini uri kutopisa, zvichiratidza kuti waita usiku hwose uchingogadzira chete mafrizit. So murume wangu pandakazomuudza zvose izvi akatanga achimboramba. Chokwadi chake ainge asingadi nacho, asi one day ndakazomudhonza ndikati, uyai pano, muri kungoramba zvenyu, what is the meaning of this? Mukomanashi mushini waita kupisa, apa mafiriji ainge akaita overload. Ndopaakazoti mwana ndiye anorara achigadzira mafrizit. Nazvino mukoma ndozvinoitika, mwana wedu ndicho chava chikwambo chedu, saka anorara usiku hwose achigadzira mafrizits acho iwawo. Mangwana acho makuseni ndipo paanobva achizotanga kufamba achitsvaka macustomers, vanhu vanouya vachihodha mafrizits kwatiri. Ivo vanotengerwa mukomanashi zvokuti kungobuda kudai munhu aine chikula box, pasina kana nguva munhu anenge atodzoka. So ndiyo confession yandiinayo. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I don't know kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii nekuda kwenyaya yangu, asi ndo zviri kutiitisawo mari izvi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Yo, zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa kurombera mafriziti. Hei, hanzi tainge tonyara zvino kuti nyika ichatiseka kuti tarirai muone vanhu vaya vakabva kuJoni vachiti vari kuuya kuno kuZimbabwe kuzotanga business. Zvino zvakazoenda nepi? Vanhu vaya vabroka. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai so. Mukomanashi ndinoda kureurura kuti iniwo ndakasvika pakurara netwin sister yangu. Zvinova zvinondirwadza moyo, but ndingagodii mukoma, nekuda kwekuti ndo zvacho zvandaitofanira kutoti ndinge ndichiita kuti ndinge ndichikwanisa kuzonzi ndaitawo mari. Mukoma, zita rangu muchangonditi Tinashe, ndiri kugarawo munomu muHarare. So ndakatanga ndichingonzwa mafeelings for hanzvadzi yangu. That one I want to be honest with you. So isuwo taingoshare the same bedroom netwin sister yangu, so takasvika pakungokura tichingoshare the same bed. Ndakazoti ndava kuma15 ndo pandaiti paya kana takarara ndaizotanga kunanavira kumazamu kwake uku, iye akarara. Kana ava kuda kunomuka ndobva ndaita sekunge munhu ari kutongoita mavato ende ari kurota, but ndainge ndichitomunzwira mafeelings even though ndainge ndichiziva kuti zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zvisina
kunaka. Zvivindi chete zvekuti ndige ndichimuudza ndainge ndisina zvivindi zvacho. So nekuzokura mukoma apo pandainge ndava kuma18 chakadaro ndo pandakatanga kungoitawo tsvakurudzo dzangu ndichida kutsvakawo n'anga dzinokwanisa kundirombesa. Mukoma kudzamara ndichizosangana neimwe n'anga iyo yakati iyo yaikwanisa kundibatsira. Takazoti zvino tapinda mumatare, saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonomiswa pamberi peumwe mucheka, but mucheka uyu mukoma nashe kuti ndige ndichiurondedzera zvinoti netsei. Mucheka uyu mukoma ndingangoti waita sekunge iwo wainge uine mvura mukati. Mvura iyi yainge iri clear, iri yeblue uye zvekare ndaitoona zvimwe zvipuka zvainge zvitorimo mumvura imomo, uye zvekare ichiita sekunge TV. Ndakabva ndachizonzi nen'anga iya iwewe kuti zvinhu zvako zvinge zvichizokufambira uri kufanira kuti unge uchizotaura zita reuyo ari pamwoyo pako. So I avoided twin sister yangu nekuda kwekuti ndainge ndiine mafeelings naye, ndokubva ndachizotaura zita revamwe vatete vangu. N'anga iya ikabva yati no, hazvisirizvo, uri kundinyepera iwewe, tarira zvekare. Ndakati ndichinotarisa mumvura muya ndokubva ndazoona kuti mainge muine mufananidzo wasisi vangu. N'anga iya ikabva yati uyu ndiye chaiye, ndiye asarudzwa nevadzimu vako kuti unge uchizomushandisa pamhiko dzako. So mukomana chi ndakabva ndaudzwa zvose zvandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoita. So ndipo apo pandakabva ndachizotanga kupfimba sister yangu kana iye akatoshamisika, but nekuda kwekuti pose pandaitaura naye ndainge ndiine mushonga uyo wandinenge ndiinawo, ndakangoubata ndakaisa ruoko rwangu muhomwe. So izvi zvaizomupedza power. Aiti zvake ndichimunyenga kudaro wainyatsokuona kuti munhu haasi kufarira zvose izvo zvandiri kumuudza, but nekuda kwekuti ndinenge ndiine mushonga wandinenge ndakabata ndiwo waizoita kuti ange achizongopera power. Mukomanashi ndakazotoona kutoti kutaura naye it was going to be too late, ndokubva ndachizotanga kutongomubata achiti hazviite. Kudzamara ndichizonorara naye, ndakarara naye mukomanashi kwenguva yakareba iyo yandainge ndakatarirwa nen'anga iyaya. Akabva achizobatira pamuviri, but nhumbu yacho handitombozivi kuti yakaenda nepi. Akazongonditi nhumbu yacho yabva, but sekuru vaya ndichizonovabvunza vakangoseka zvavo, vakabva vati ko iwewe uri kufungidzira kuti chii chaitika? Ndikabva ndati zvimwe kuda aita miscarriage. Vakabva vadzungudza musoro. Ndikati saka kana kuri kunzi iye haana kuita miscarriage zvinoreva kuti chiiko chaitika? Kasi ndiye abvisa nhumbu yacho here? Saka kuseka kwose kwavainge vachiita panguva yacho iyoyo ndinongofungidzira kuti maybe ivo vane chekuita nekunyangarika kwayakaita nhumbu yacho, because nhumbu iyi yakazonyangarika apo payainge yatova kuma4 months. Akangoti hamenowo zvaiitika. So mukomana chemushure mekunge nhumbu iya yanyangarika ndipo pandakatanga kuchiita manje mari. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo mukoma. Hakusi kunzi zvinondifadza kwete, ndinotoziva kuti zvinhu zvandakaita zviri very wrong, but ko ndingagoita sei? Tiri kutsvaka mari mukomanashi, ende mari ndava nayo. Asi one thing chandadzidza muupenyu, kunyange ukanzi waita mari yakawanda sei, but your conscience will eat you alive, especially nguva dzedze dzekuti kunze kunenge kwati zii, zvimwe kuda kana kuma 10 paya pekuti vanhu vanenge varara, kana kuti kuzvi2 ndipo pandinowanzokushaya hope kunze kwati zii. Zvino ndochitanga manje kuzvidya pfungwa ndichizvibvunza mibvunzo yakawanda zvekuti unoshaya kana mhinduro. Ndauyawo pano kuti ndige ndichizoturawo mutoro uyo wandakatakura mumwoyo mangu, zvimwe kuda mutoro wacho unokwanisa kuzoreruka. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu avo ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Iyo madiro acho atava kuita mari. Shuwa munhu kusvika pakurara nehanzvadzi yake here akomana. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kunyange ukaita mari yakawanda sei, asi hanzi your conscience will eat you alive, especially kana wava usiku uri wega paya. Yama1 rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ininiwo ndinowiriranawo nemafriends angu tinokwana kuita 10. So tese takadaro mukoma tiri varoi. Izviwo ndo zvatinoita nguva iya yekuti kana gore rava kuda kunopera kana kuti gore paya parinenge richangotanga tinoenda musango then tobva taita meeting yedu. But meeting iyi tinotanga taiita tisati tatombobatwa nemashave acho iwawo anotigara. Izvi tinofanira kuti tinge tichizviita tiri sober sense. Tinobva tatanga kudeketerera tichitaura mazita avo vose vatinenge tichida kuti vange vachizosangana nemabad luck mugore racho iroro. Uye zvekare kune avo vanenge vakapunyuka tinenge tava kuti aiwa gore rakapera iro wakapunyuka, asi iro rino gore uchasangana nemabad luck 2 times over. So ndo zvandinoitawo nedzimwe shamwari dzangu dzandinoroya nadzo. Zvino tinoti kana taita zvose izvi zvinenge zvava nyore. Kana ukagara waisa chituko pamusoro peupenyu hwemunhu zvinobva zvazoita easy kuti munhu iyeye unge uchizomuroya, nekuti foundation inenge yatovapo plus nemhepo idzo dzaunenge wakoka dzinenge dzatovapo. Kana dziri mhepo dzinokonzeresa minyama ndo dzaunenge wava kungoshandidzana nadzo. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I know kuti kune vamwe vanhu kunzoko vachakecha mafeelings, but munofanira kuti munge muchiziva kuti zvipo zviri muvanhu zvakatosiyana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi tinowanzwa kuzviita gore kana rapera, uye zvekare nepaya gore parinenge richangotanga tinotanga kutaura mazita evose avo hanzi vakapunyuka, vaya vekuti vanenge vakakwanisa kuitawo something in the previous year. Tinobva tati last year zvako zvakaita, manje this year times 2 bad luck. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi gore rinotongotanga kwatiri tinenge tatongoisa zvituko pamusoro peupenyu hwako kuti iro gore rino hauna kana chauchabuda nacho. We need to fight against such a spirit, even on a personal level. Let us try to fight against those spirits each and every day. Zvakangoma hazvo vedu we.